male. Unotanga kuita male condom. Patinokupai mabhokisi unotanga matatarisa expiry date riri up page 2 iri ndi 10/24 zvichireva kuti riri kuexpire muna October 2024. Sazvireva kuti apa futi expiry date iri apa ndo iri apa. Unotanga wari pfanya pamune muchibatana batana paya paya uri kupfanya kondomu rako kunzwa kuti rine mweya here mukati. Kana risina mweya siya pasi wotora rimwe. And then kechi2 kune mapanga aya ndo masaidha munovhura nawo kondomu. Chechi3 unodzikisa kondomu kuzasi so obata kona obvarura kondomu obudisa kondomu rako auribate mukati wotsvaga apo wari ubata ka svelano iraika zani mhanyirira nasvelani wangu uyu ndisvelani hazvina kuti mudiki kana kuti muhombe. Wotsvaga side kondomu rine side ranorola naro ndopepe pamunoti makondomu ari kuputika bhosi nongosingapfeka zvakanaka. Handiti ndisvelani kauzvo amira akasvelani uzvo ane hasha. Wanyatsonzwa kuti svelani ane hasha wobva wamupfekedza kondomu rako. Handiti wobva wabata tipu worola. Make sure kuti uku kune space. Space ndo ichanogara urume hwababa ishi. Moita wapedza usabate kondomu nemaoko ako. Why? Because zvirwere unogona kunge iwewe utori ne-STI iwewe pachezvako but usingatozvizive kuti ndine STI because wakadzi ndima ananya kudirwa. Unobata kondomu rako mushe netishu woribhisa. Handiti hatichasungi masuwani wotopukuta munhu wako bholato. Mari inenge yabuda udhara. Mari iri panodziya wopukuta woisa pai makondomu ako pai muplastic. Handiti atito makuseni wamuka mobva manopisa musarasire mumaflashing system emunomacheka. Kana maona kuti hamusida kupisa munotakura pepa bhegi dzenyu moenda nadzo kupi kukiriniki kune blade toilet kudhara yakawakwa munongondokanda chete. Right. Second demonstration yangu da kuita female. Jana data demonstration female. Wachizotarisa kuti mukati maro rine mweya here. Upedza izvozvo wobva wachizotarisa kwekutsemura nako pane pakachekwa pakondo wobva waritarisisa one side kudai wobva watsemura kondomu rako uri kubatana nababa uko. Upedza izvozvo woriburitsa. Handiti mukuona zvarakaita izvi. Mukati maro rinogadzirwa 8. Tinogadzira 8 mukati tobva tadaiso 8 wedu. Zvini munhu wemukadzi unoda kupfeka kondomu. Ndinokwanisa kutsvaga pane chinhu chakakwirira chekuti nini ndokwanisa kuti ndinge ndichitsika kudai kana kuti ndakarara ndakadai. Kana pari patebho pangu ndinongosumudza makumbo angu. Ndasumudza makumbo ndotanga uchipfekedza chii kondomu redu riya tichipinda mukati. Handichakwanise kuti ini ndizopinze kondomu iri ndichiribata mukati maro. Ndinoisa roita ring
rakadai so. Ndopedza izvozvo zvitaita basa redu tapedza. Tochitora kondomu riya yamanje matishu. Takuchibvisa kubvisa kondomu redu. Tauda uchibvisa kondomu ira ribviswe richibva ranzi murume apedza. Ndinorisiya rakadai so. Iri kondomu rechikadzi rinobatwa rakadai rotenderedza. Rinotenderera. Ndikaritenderedza kudai ndoriburitsa. Robuda. Robva radai. Rochiita zvandinoita apa kudai. Rochipedza wondokanda vanhu pakaita sei pakanaka. Ndotorawo nhingi yangu ndopukutawo chinhu chemurume ichi. Ndakutopukutawo chinhu chemurume wangu ndapedza. Ndotora futi matishu angu aya. Ndopukutawo futi papi. Pangu apa. Ndopukuta ndopedza. Isa mabhini. Tapedza basa redu. Short time. White